Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest breaking news. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Hazvina kumira zvakanaka situation muHarare kuBelvedere kuri kupazwa dzimba dzevanhu apa imba dzakanaka zvisingaite. Guys, chii chakadaro chinenge ngozi? Zanu PF ED timu yevarakashi yokonzeresa yakufamba ichipaza dzimba dzevanhu. Vamwe vacho ndivo vavaiti Zanu PF ED huchi. Tarisai muone zvamunenge muchivhotera muchifara muchienda kuMarare muchinodya machicken. Asi zvinhu zvinorwadza zvinonzwisa tsitsi. Isusu seTFA Files TV mubvunzo wedu ndewekuti ivava vanhu vegovernment, ivava vehurumende, panenge pachivakwa dzimba idzi vanodii kuuya kuskodza vanhu kuti pamuri kuvaka apa hapabvumidzwi kuti pavakwe? Vanomira kuti munotanga avaka isa zvinhu zvake zvese ototanga kugarapo, after some months kana kuti mayezi vouya voskopaza imba idzi. Chinhu chiripo ndechekuti vanhu ava veZanu PF ED timu yevarakashi inyaya yekuti vanhu ava vanotodzinja mari dzacho, vadya mari vakuda kutengesa futi malenda yake chiviri. Ndozviri kuitika guys, but zvinhu zvinorwadza zvinonzwisa tsitsi. seZanu PF ndio inofanira kutonzwira vanhu, because kana mukatarisa ndiyo government yacho, mabasa hakuna. Mumwe munhu anoshanda kubuda dikita achishanda kuti ashandire kuti avake imba, kushanda kuti atenge stand. Sei vasingangouyi ipapo paunotenga stand kana kuti paune wakutanga kuvaka vouya voskopaza dzimba dzenyu, dzimba dzevanhu, vanhu vapedza kuvaka vakugarapo? Iyo Zanu PF inoita senonzi aizive kuti vanhu ava dzimba idzi dzinodhura, dzimba idzi land inodhura, kuti uvake imba kuti upedze kuvaka imba iyi zvinhu zvinodhura. Sei vasinganzwire vanhu tsitsi? Because mabasa achona havasi kupa vanhu, vanhu vari kuzama by all means ivo voya vopaza. Saka nevazukuru vambuya nanda vataurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana vachiti vanhu ava vada kujairira mangodii kurova yava madhiraivha achona. Chii chakadaro chinenge ngozi? Handizivi guys munoti kudii, asi mavideos aripo pasocial media. Zvinhu zvinorwadza. Vana ED vane vachiti kudii Zanu PF timu yevarakashi. Thank you so much.